takumbira weya mutsvene waMwari batai basa weya mutsvene waMwari batai basa tsvairai moyo Jesu tsvairai moyo tsangamire tsauya nemoyo yedu serotipoti weya mutsvene tinoshuva kutsvairwa nemi nekuti emi mungatsvaira tinochena zviro kwazvo moyo yedu inoitsangamire ngaitsvairwe nemi Jehovha ngaitsvairwe nemi tsangamire takutendai koyana raMwari iyemi murondi wetsoka dzedu tokutendai Jehovha Jire tokusimudzirai koyana raMwari makatendeka Jesu makatendeka mweya mutsvene waMwari kwatiri kumurumbidzai tsvairai moyo yedu Jesu kwatiri kumunamatai tsvairai moyo yedu Jesu kwatichadzwa shoko tsvairai moyo yedu tsangamire takutendai Jehovha Jire tsvairai moyo tsvairai moyo tsvairai moyo nezita raJesu takutendai zvoshamisa takutendai koyana raMwari takutendai tsangamire ngarikudzwe zita renyu ngarinamatswe nekuti rakanaka ngarinamatswe nekuti rinoshamisa mazita Jehovha Jire simba renyu ndoradzakunamatira uwambo hwenyu ndoradzakunamatira mweya mutsvene tsauya nomoyo yenyu kutsinzwa tokutendai Jehovha Jire iyemi munopindura nemoto tokutendai zvoshamisa mazita koyana raMwari mazita tsangamire ngarikudzwe zita renyu tokutendai Baba nekuti makanaka mazita Jesu mazita nekuchenesa moyo yedu mazita nekutichenesa mazita nekutichenesa mazita nekutichenesa nemuzita raJesu takutendai Ishe wangu mazita koyana raMwari takutendai mangwanana nhasi takutendai Jehovha Jire tinoona uwapo hwenyu toonga Ishe wangu timatotinzwa tokutendai nekuti makutobata basa tokutendai Jehovha nekuti munazvo zvamakutoita takutendai Jehovha Jire ngarikudzwe zita renyu ngarikudzwe zita renyu ngarikudzwe zita renyu mazita Ishe wangu Mwari muri zuva redu Amen irino penya pausururu hatimwe hatimwe unga
mutsene wakarurama namazuva ose. Baba taungana panzvimbo ino nekutenda kuti Mwari munazo zvekuita nhasi, munazo zvekutirangarira nazvo nhasi. Baba muri zuva redu Jesu, rima harina simba pamusoro pedu, unopenya zviro kwazvo kuupenyu hwedu. Vaita changamire, vaita muchinda werukare, Mwari vanoparadza mazwi ose wakaipa. Baba munomira nesu nguva dzose nekuti muri mutsvene. Baba mangwanani ano Jesu, mangwanani ano mweya mutsvene, ikosangana iwo nemwoyo yedu Mwari, sanganai nemweya yedu Mwari, sanganai neupenyu hwedu Jehovha, sanganai iwo nemazwi edu Mwari wamasimba ose. Baba wangu muri Mwari, chaunga zvino mweya mutsvene, ngatitsvikwe nemi Mwari wezvokwadi, rumbidzo dzedu Mwari mangwanani ano. Mwari mweya mutsvene ikotiitirai nyasha, kupwinya kwenyu Jesu ngakusangane nesu Mwari. Maita henyu Mwari unogona, Mwari vanorangarira, Mwari vanotaura, Mwari vanoita zvishamiso pakati pedu Jesu. Tine kutenda kuti Mwari munazo zvekuita, Mwari munazo zvekutiitira. Mwari makanaka, unoshamisa mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene, makafanira nekunamatwa. Mazita henyu Jesu, maita mweya mutsvene. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu, totenda kunaka, totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Jesu. Torumbidza, torumbidza zita renyu Jesu, totenda kunaka kwenyu. Torumbidza, torumbidza zita renyu, totenda
You are worthy of all the worship. You are worthy of all the praise. Hakuna wakafanana na mimi Bwana. Hakuna unegei Jehova. Ekuchitimi moka wakarurama. Tirangarire wo makwarani anone utsele. Tirangarire wo Jehova makwarani anone. Oye dumari no chaka ibi Jehova. Oye dukaisakane nemi makwarani anone. Aiwa mutsida wenu kare. Maita shoshamisa. Maita enyumai. We thank you, Holy Spirit. We acknowledge you in this place, Lord. We acknowledge you, Father. We acknowledge you, Holy Spirit. We acknowledge you, Jesus. As we tell you, we thank you, Jesus. Tiri mumwe yaimwe chete iyoyo. Tinangoti praise team itipe imwe chorus inozikanwa nemunhu wese. Tidzokere pamberi paMwari mangwanani ano tichimbokomita kuti Mwari zvatauya. Hatisi kuda kudzokera takadaro. Mangwanani ano imboramba situation yekuti unouya Sunday odzokera kumba. Ouya imwe Sunday odzokera kumba pasina zviri kuchinja. Chimboti mangwanani ano Mwari ndipfeke ine simba. Tandinotenda ukapfekwa nesimba raMwari. Pastage hapana chinonyanya kuchinja. Complexion hapana chinonyanya kuchinja. Asi simba raunenge uinaro paunobuda. Nyika inozvinzwa kuti simba rakapfeka baba kana amai ava. Isimba remhando yepamusoro. Uyezve pane masuwa anotanga kuvhurika. Uyezve pane masituation anochinja. Haurambe wakadaro mangwanani ano kana Mwari akupfeka nesimba. Komita kuti Mwari nhasi handidi kudzokera ndakadaro. Mangwanani ano praise team tiimbirei chorus inozikanwa nemunhu wese tigodzokera pamberi paMwari. Terera imwari anotaura chokwadi. Terera imwari anotaura chokwadi. Terera imwari anotaura chokwadi. Mari avanyatise Taura
Jesu. Baba ndinotaura chokwadi. Anofamba. Anotaura. Tazarura moyenu kaburi. Mangmanani ano mwari, mangmanani ano mutsene. Tisatei mangmanani ano. Tisatei Jehova. Sekuti muri mwari. Makatendeka mangmanani ano. Sitarenyu koma sitaose. Ngari simutirwe pachigaro chenyasa. Mangmanani ano Jesu. Mangmanani ano mutsene. Mangmanani ano Jesu. Simutirwai pachigaro chenyasa. Vakafara chete, haleluya. Vakafara chete, haleluya. Mangwanani anotaitirwa zvakanaka. Tapuwa mumwe mukana zvewekuya kuzoshumira, wekuya kuzorumbidza, wekuya kuzodzidza. Tirangoti tiite mheremhere kuna iye wemasimba ose. Atendera iwe neni kuti tive neupenyu pazuva ranhasi. Tiite mheremhere tichifarira Mwari mangwanani ano. Muzita nemuropa raMambo Jesu. Haleluya kereke. Haleluya kereke. Mangwanani ano tingoramba tichita mheremhere. Haleluya.
tinogona kungopuwa imwe chorus tingopfuurira pamberi nekunamata mangwanani ano. Tumirai mweya mutsene nemoto kana tonamata minamato yedu aise tumirai mweya mutsene nemoto kana tonamata minamato yedu Hallelujah church. Tauya kuzonamata handiti. Kana zvikasafamba kuno ngatingobatiranai sekereka handitika. Tauya kuzorumbidza tese. Hallelujah. Thank you so much. Tumirai mweya mutsene nemoto kana tonamata minamato yedu ise tumirai mweya mutsene nemoto kana tonamata minamato yedu ise tumirai mweya mutsene nemoto kana tonamata minamato yedu isike. Ayo tinoda kutendai praise team. Tingatora nzvimbo dzedu tingovaroverawo maoko nekuti tungamirira mukuimba kwakanaka. Mangwanani ano tichipfuurira mberi nepurogiramu yedu tirangoti tidzokere futi pamberi paMwari tingoita mheremhere nekufarira iye Mwari wamasimba ose atendera kuti iwe neni mangwanani ano tisvike pano tigowana nguva yekunamata muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya, haleluya. Yes, zvakatinakira mangwanani ano tiri mumweya mumwe chete iyoyo. Pamazuva edu takaitirwa zvakanaka. Hanzi muguta mune munhu waMwari. Nesuwo muguta redu paupenyu hwedu pamazuva edu tine munhu waMwari ari kutitungamirira. Mangwanani ano tirangoti tiite mheremhere tichifarira baba naamai jiriji nekuvagamuchira. Mangwanani ano muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes, mfundisi tinokudai. Hatireve nhema, tinorevesa sekereke, tinokudai. Nemhuri yangu tinokudai. Tingawane patingagare mangwanani ano. Patiri kugara pasi ngofariro ari kuleft neari kuright kwako ngomhoresawo nekumusmailirawo zvakatinakira izvozvo. Mangwanani ano tirangotiwo tichingamidze nekufarira vana vedu veSunday school. Sunday school, hallelujah. Hallelujah, Sunday school. Yes, you can go to your classes. Yes. Zvakatinakira ndo mufaro wedu ndo simba redu vana ivavava. Tichipfuurira mberi nepurogiramu yedu regai nditorewo nomukana kuti ndigamuchirewo nekufarira nekuacknowledge utungamiriri hwepanzvimbo ino our main church board. Mangwanani ano hatingofarirawo vana baba vanobatsirana navisionary wedu mukutungamirira basa riri pano. Tingofarirawo church board yedu muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes, regai ndingotorawo uno mukana kufarira maleaders ose in different capacities vanoita kuti basa raMwari panzvimbo ino rienderere mberi. Tinoziva munotora nguva yakawanda muchimhanya kuti zviite kwamunotungamirira ikoko. We acknowledge you. Mangwanani ano ngatingoitewo mheremhere nekufarira maleaders ese pakereke ino muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes, regai ndingotorawo futi uno mukana kufarira vana baba nana amai. Panzvimbo ino takaitirwa zvakanaka. Kereke yedu ina nababa nana amai vanoda Mwari, vanotendeka nenguva yavo nemaresources avo kuti basa raMwari rienderere mberi. Ngatingofarirawo vana baba nana amai vepanzvimbo ino muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes.
ndikandipfuurirawo mberi futi nekukwazisa vana vedu veyouth nemateenagers. Tingasumuke here youth nemateenagers tigokufarirai mangwanani ano? Yes, aya mateenagers aya youth irimo mukati umu. Ngatingofariraiwo vana vedu muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes, inzwai kuitirwa zvakanaka mumazuva enyu eujaya nehumhandara Mwari achikugonesai muzita nemuropa ramambo Jesu. Tichipfuurira pamberi nekukwazisana, rega ndingotorawo uno mukana kukwaziza vari kutiona online muzita nemuropa ramambo Jesu. Inzwai kuitirwa zvakanaka kwamuri kwose ikoko. We acknowledge you. Rega iniwo nditorewo uno mukana kuti ndibvunzewo kuti tine mavisitors here pazuva ranhasi. Kana muripo ingotiratidzaiwo nekusumudza maoko. Tinawo here mavisitors? Do we have visitors, those that are here for the first time? Kindly show us by raising your hand. Tigokufarirai mangwanani ano. Tine maoko here? Tinawo vaenzi? Handina ruoko rwandiri kuona amene achandibatsirewo kana tinawo vaenzi. Oh yes, maoko aripo vakadaro. Torai mumwe mukana futi, sumukai tikuonei. Ndiri kuona ruoko. Varipo here vamwe vaenzi? Yes. Torai chimwe chinhano zvekare futi muuye kuno kumberi tikufarirei the road potway nekukugamuchirai. Wabiza na mavitso Emmanuel, wabiza na mavitso Emmanuel, mavitso Emmanuel, mavitso Emmanuel, oh wabiza na mavitso Emmanuel. Emmanuel, oh Mabiso, Emmanuel, Mabiso, Emmanuel. Do we all understand Shona? Zvakatinakira tese tinonzwa Shona. Vaenzi vedu tinoda kukufarirai nekukugamuchirai. Maita zvakanaka mauya. Nguva inotoda ngoti tizivane mugozviintroducer. Saka zvandichaita ndichatanga ndazviintroducer mondiziva in the same manner mozviintroducerwo. Ini ndinoitwa Baba Nyamunga, ndinogara kuFlorida. Ndinopindira pano pasi pababa naamai Jiriji, vafundisi vedu vakagara kuno kumberi. Saka inini ndichangokukumbirayo kuti tizivise kuti ndimani, ndibaba here, ndimukoma, sisi kana amai, uyezve kuti mabva kupi, uyezve kuti matishanyira zvanhasi chete here kana kuti mucharamba muchiuya. Kana muchiziva vakukokai munongoti tauriro kuti ndakokwa nanhingi. Kana makaonawo social media platforms edu mungotaura kuti ndakakuonai paFacebook, ndakakuonai paTwitter kana paTikTok. Haleluya. Ndichatanga nevari kunoku. Haleluya. Indodwa babaro ndogara mnondo kuti Princess. Ndangoti nasi ndimbopfuura nekuno ndichizvoshokora Mwari. Haleluya. Haleluya. Musutifarira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Thank you. Nedwa Charlene Prazen Chikomo. Study a master's at the University of Cape Town in Cape Town. But ndirimushumiri also ndofara kuimba yaMwari. Ndadona namai vangu varapo. Mama sumukai muonekwe kuti madana mwana kuchechi. Ndi mama vangu varapo ngativafarireyo. So kana zvinofadza kuona vanhu vachinamata nelanguage yako yeChishona kuti abayiwa nechirungu hatichanyatsi kunzwa kuti Mwari wacho uri kufamba sei kana uchimunzwa neShona unonakidza. So maita zvakanaka. Ndichiri mukoma pamwe makore anotevera ndichauyapo namai maita basa. Haleluya. Ini ndinoitwa Mai Pius. Ndiri mwana weAFM. Ndaibata ndiri kuTendo kwekwe. Makore apfuura but nanga ndisina namatware zvino but ndauya kuzobata nini. Ndakokwa namai Kangazi. Haleluya. Njani? Ngithanda ukubonga ukufika kuleli itempeli. Ngibonga noma mdala wami engize naye. Ngibonga kakhulu ukufika kuleli liso. Ngiyabonga.
vaenzi vedu tinokutendai nekuuya. Pamapepa amakabata rekutanga racho riri kungokutaurirai about us sekereke. Rimwe racho munongofila in madetails enyu, then munogona kupa maashers kana kuti panguva yeoffering munouya naro mongoisa mubasket. Then panopera church tichizokumbirawo nguva yenyu shomanana, munongouya couches ayo ecream ari pazasi apo pakanzi connecting lounge. Secretary vanenge vachida ngoti vasanganewo nemi kwenguva shomanana, saka musatye zvinyu zvinhu mauya nawo vanokumirirai ava kutize. Tinokutendai munogona henyu kutora nzvimbo dzenyu. Feel at home. Tivarovere maoko vachigara pasi. Tichipfuurira mberi neprogramu yedu, toda kuti tisvike patinodana maitems. Tine 3 maitems. Tichatanga naropafadzo, toya maidhube, then tozoya youth. Ndanchikumbiro patichaita maitems yedu, let's try to be short and precise kuti nguva dzedu tigofambirana nenguva dzedu muzita nemuropa ramambo Jesu. Saka ndichatanga naropafadzo, ngawe akatore nguva ino. Timuroere maoko achiuya. Morning church. So ndine testimony yangu. So ndainetsekana last year ndairwara neasthma. So I was getting my attacks angari so serious. I remember getting attack in the church pan. And the thing is, that time inhaler aina kushanda. God really wanted to show us that not everything is about inhaler. So pastor came, akanamata. It takatora time. Ndakandisingatombo respond. Like, it was so serious and bad. So the thing is, like, the day after, I went for a checkup. So, you know, with Neshanga Jaitika, I just thought maybe Chanopiwa like Mshonga kunowedzerwa. But then the doctor was like, you know what, it's fine. It's not really that bad. But it was bad yet, change. So I used to use a nebulizer machine. And my 4 inhalers, Nema Solutions and Aishandis. So before Nzandaenda for a checkup, Ndakataura na pastor, I'm like, Pastor, I'm going for a checkup. Pastor was like, okay, it's fine. Taura is good. Then he spoke a word. Then Ndakavananzi, you know what, don't use the machine and another 2 inhalers. That's all. Kafuti, Panataura na pastor, like last month, Pastor, I'm going for a checkup again. And so, and because I'm going to Taura, I'm going to Taura. So I was like, Pastor, Dambo and a checkup. And as I'm not going to say, so my inhaler, because you could respond very well to the treatment. So Pastor was like, you know what, it's fine, we are not going back. So Nagango Torah that word. And I'm going to know, you know what, my pastor just said, we are not going back. And that's why we just say, because we don't go to town. So Pandaka enda, no more inhaler. So as I'm standing right here, I no longer use any inhaler. So I just want to thank my pastor for the word. I used your word because my faith was not working that time because of the situation. And I used Mama's teaching. It really helped me. And Pana Mama, them church, they were checking, you know what, use this and that. And I did that. You guys, Munerudo, thank you. Can you see what the Lord has done? Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? Can you see what the Lord has done?
Hallelujah, church. Isusu tauya panapa se the youth to just come and express our gratitude for zvatakaitirwa nezuro napasta namama nanamai nababa moyo. Se the youth takasangana panapa masikati nezuro tati nezuro rakazara nemafaro and a lot of advice that we received from mama na pastor, and we just really want to express our gratitude and just say thank you so much for bringing us together to let us get to know each other, especially for Inini, because I'm quite new. It was a great day for me to get to know all the other people within the youth. Amen. We just want to say thank you. We just want to say thank you to my parents. Akatipa mari yekuti titenge zvatakatenga, and we thank you Mama na Daddy Moyo for organizing the day. Thank you Pastor and Mama for showing up. Amen. Regai tingotenda vese vawana zvekuita muimba yaMwari. Ndiri kungonzwa vanhu vese vari kungotenda mufundisi. Ndaitombofunga mazuva andakauya kuti ndinofevherwa, but ndakazoona kuti nature yemunhu waMwari watinaye kuita munhu wese zvakafanana. Tinongotenda Mwari neropafadzo iyoyo sekereke. Panguva ino regai ndidedze sekretari vagotipa zviziviso kuti tiri kufamba sei sekereke. Tivaroere maoko vachiuya. Tinotenda Tulani waona zvawatanga izvi ndaakuchirigwawo kumashure uku. Mangwanani ano nditendereiwo ndipewo zviziviso muimba yaMwari. Ndichatangawo nezviziviso zvabva kuna namama. Vana mama vanotizivisawo kuti musi weFriday 9 August inova yatakatarisana nayo hanzi tichange tine all night prayer yedu sana mama. Hanzi saka kereke ichafugwa zvayo nenguva dza 7 p.m. asi nguva yekutanga it's 8 p.m. Tiri papo vana mama vanotizivisawo zvakare kuti this Thursday hanzi tine our prayer and fasting. Hanzi maprayer item achatumigwa paWhatsApp group rana mama. Kereke yese setsika yedu mangwana musi weMonday tine prayer and fasting yedu, uye maprayer points achaiswa futi pamaWhatsApp group redu. Vana baba vanotizivisawo kuti musi wa20 to 22 September hanzi tichange tine kembi yedu yokupera negore. Vanenge vakabatana nevakomana veyouth, saka hanzi vana baba vese ngatigadzirirei chiitiko ichi, uye vachazotizivisa zvizere nemafamba kwenguva. Musi wa22 to 23 August hanzi kuchange kune men workshop ichazoteverwa nerevival yana baba musi wa24. Saka hanzi vana baba ngatigadzirireiwo chiitiko ichi. Ndiri ipapo regai nditi vana baba vese munokumbirwa kuti musare panopera service yedu mangwanani ano. Musi weTuesday mufundisi vanenge varisiri pano, asi kwese kunoda kuvaona kana kutaura navo takasununguka kuvabata panhamba dzavo. Tichakumbirawo kuti nhamba dzacho dzakatoiswa pamadziro. Saka vese vanoda kuona pastor ngativabatei panhamba dzavo. Mapoka anotevera anokumbirawo kuonekwawo neutungamiri hwavo. Ndichatangawo netown cell group inoda kuonekwawo nacell group leader wayo, kuchiteverawo Rodport West, uye vamasuka vanoda kuonawo mahead of departments ese panopera service ino mangwanani ano. Regaiwo nditi our media and marketing team vanongoramba vachingotikurudzirawo hanzi ngatiindei pamasocial platform edu ese. Vanowanikwa paFacebook, tinowanikwa paFacebook, tinowanikwa paInstagram, paYouTube nepaTikTok. Hanzi let's go and share and post zvavanenge vachiisa ipapo. Uye regai nditiwo vaenzi vese vauya kuno kumberi vanoperawo service mangwanani ano ngatisanganewo apo pakanzi connecting lounge. Mangwanani ano ndichipedzawo zviziviso regai nditi our tithe and offering remains an important part of our commitment to the church and to the Lord. Tiri papo tinokurudzirwawo kubhadhara zvipo zvedu nezvegumi tichishandisawo nzira dzakaiswa pamadziro apo. Tinokwanisa kuitawo ma-EFT, tinokwanisa kuita ma-ATM deposit, account number, tinokwanisa kukopa tese pamadziro apa. Uye kumashure uko tine swiping machine, tinokwanisa kuenda nemakadzi edu tonoswipa kumashure uko. Kana uye takasununguka futi kuuya nayo iri cash pamberi papulpit panguva yezvipo. Regai ndiri
ipapo ndidzosere nguva nokuzara kwayo muchindoombererawo kuna baba nyamuka. Thank you. Tivarovere maoko vachigara pasi sekretari. Panguva ino regai ndidedze baba Masuka vane item yavainayo. Varoverewo zvekare futi maoko vachiuya kuzotora nguva ino. Hallelujah. Hallelujah. Regai ndine zviziviso zvishoma zvandinoda kuti tingoyeudzirana. Tine ma-cell groups 9. Hallelujah. Munhu wese ndiri kungoencouragewo munhu wese kuti uve part of the cell group. Ku-cell group nokukura kwazoita church tiri kupinda tiri kuma 600 700. Nemakwirira atazoita church takazofunga kuita church, a smaller church in a church. Saka kuma-cell group vana baba nanamai Dhuve ndokwatinochicelebrata vana ikoko tichigadzira mababy shower tichidi at cell group level. Uye patinopinda mumatambudziko zvekare tinozviita kumai kuma-cell groups. Saka munhu wese kana usinawo cell group uzongondionawo toona kuti kwaunogara unogona kuenda ku-cell group ripi. Kana uchigara kure nevamwe kune rimwe rinonzi vice chairs cell group zvekare. Saka regai encourage munhu wese ari muno kuti ave part of a cell group. Kuma-cell group ikoko takatara zvekare kuti tine ma100 atinoendesa pamwedzi wega wega kumission house. Kumission house ndokumba kunogara baba naamai, mangoona vanhu vachitaura matestimony. Asi baba naamai pavanomboshandisawo pamweya pane pamwe panoda kuti mweya wacho uriritirwe panyama. Saka isusu kuma-cell group ndokwatinoti mumwe noumwe munhu umwe chete ngaatipe 100 rand, kana muri family 200. Asi kana musina munogona kungotipa yamunenge muinayo. Ma-cell group leaders edu anongogamuchira yamuinayo nhaye. Mwari vachikudzwa chimbondiombereraiwo ipapo. Regai ndiyeudzire ma-cell group leaders zvekare kuti kana vanhu vabvisa mari dzavo ma100 rand iwayo oya vanenge vagona painobviswa pagurupu redu reku-cell group ngatipostei mari idzodzo kuti tione kuti mari dzedu dzasvika, ende dzinosainirwa nomali nana sister NS kana kuadministration vanosainisa kuratidza kuti mari dzedu dzasvika. Uyezve kana mari yacho chero isati yakwana mukati vhiki iyoyo macollector 200 rand ngatisiyei kuadministration, ngatirege kuenda nemari idzodzo kumba. Kana vanhu vasati vakwana next week kana tizonowana imwe 500 tinouya tonoisiya zvekare. Pose patinocollecta mari idzodzo ngatidziisei pagroup zvigotiitirawo zvakanaka naye. Mwari vachikudzwa. Wanawo yako inoenda kumission house, wanawo yako inoenda kuvanhu vaMwari, Mwari vachitiitira zvakanaka. Zvekare regai ndipe chiziviso ichi. Musi wa1 December tichange tina appreciation. Hallelujah. 1 December tichange tine appreciation patinenge tichaappreciate vanhu vaMwari. Kuappreciate nomuromo tichitaura takaitirwa zvakanaka, mufundisi naamai mana musingarari, izvozvo zvakatinakira. Asi musi wa1 December ngatichiuyawo in kind, wouyawo cash. Handiti vakuru vanotaura voti hanzi ukama ugasva igasva nai. Hanzi chi tsumo dzacho dzaumbopota dzichitiza zvadzo, asi vamasimire ndokwawo ikoko pavaimbotidzidzisa kudhara uko. Musi wa1 December ngatiuyei takabatawo chatakabata, tichaappreciate vanhu vaMwari, tichavapawo Christmas yakanaka, vachiinda kulive tichizonovaona patinodzoka zvekare musi wa31 December zvichitiitira zvakanaka. Ngatigadzirirei. Ndiri kuona mapuka akawanda chaizvo akatotara mari dzavo vanhu vaakutogadzirira. Batiranawo nevamwe patiri kuita semagroups. Uyewo tichange tichizomira futi sedunga munhu semhuri tichaappreciate vanhu vaMwari. Mufundisi vanowanikwa every Tuesday pano patinenge tashaedzerwa, munogona kuita maappointments kuna mufundisi namama. Sheyaiwo nyaya dzenyu kuvafundisi kuti musi wa1 December unenge une chakowo pamakafamba napo muri mose vakanamata zvikatiitira zvakanaka naye. Mwari vachikudzwa. Saka 1 December tichange tichifara tiri pano zvichitiitira zvakanaka. Right.
ndine chiziviso zvekare chinoteera mufundisi vanogona kuzondibatsira kuchitsinhira. After next week musi wa16 August tinenge tichicelebrata 116 birthday re-AFM, handizvo mufundisi? Yes. Saka we have been honored kuti muSouth Africa ndizvo program yacho inenge ichiitirwa panapa, inenge iri Saturday. Saka chose ngatiuyei, asi takabva tanobatanidza ndobva tati tobva taita official opening yedu yechechi. Saka official opening yechechi ichaitwa musi wa 16 August pano namufundisi, uye tinenge tina international AFM president vamahlowa. Kunenge kuna South African AFM president futi pano, na secretary general we South Africa pano, na treasurer general pano, na overseer kana kuti regional leader vedu Dr. Ina pano zvekare musi wa 16 August. Ndinofunga handizivi vanoita zvivhitivhiti, ndinofunga zvatovapo pamafacebook ipapo. That's like but tiri kuadvertisa musha wedu tichiwedzera manhamba. Zvekare musi wa 17 wacho inenge iri Sunday. Tinenge tine big Sunday pano tichiita inonzi official celebration. Handi official opening inenge yaitwa musi wa Saturday. Sunday yacho tichazoita official celebration. Saka tose ngatikokei hama neshamwari vauye pano. Mufundisi nedaro ravo vari kuti ivo musi wa 17 Sunday yacho pano panenge pachifaya uye panenge pachidyiwa. Chimwe chezvichadyiwa pachaurawa mombe pano. Saka vakomana veyouth tinenge tiri panze takazara nemabraai stand, pachabikwa pachadyiwa, because tinenge tichita mabiko tichiti Mwari makatigonera henyu, makati pamusha. Saka ngatinokokai hama neshamwari. Asi vamwe vacho vasingambosipindi pano kana mavakoka, the expectation ndeyekuti ngavachingogarawo pano, nokuti ndo pazviri kudii, ndo pazviri kuitika, Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai ndipedzise ndichiti panopera service ndinokumbirawo kuona mahead of department, main church board nemaspouses enyu, men's fellowship leadership nemaspouses enyu, ladies board nemaspouses enyu, munongosara muri ipapa. Ndinoziva pane mapoka anzi achaonana macell groups. Ndinokupaiwo 5 minutes nokuti vatungamiriri vachatitorei nguva, nokuti tinoda kugadzira official opening neofficial celebration. Saka vari kuonana macell group leaders nemamwe mapoka anzi vana baba, 5 minutes dzenyu tikavarakavara pamunopedza kuti maleaders agozokwanisa kuenda kumba nguva dziripo. Ndiombererewo ndichisiya vanyamunga nguva, Mwari vachitiitira zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Tiri baba masuka maoko vachigara pasi. Ya, hanzi pevanapa ndo pazviri kuitika, ende zvechokwadi zviri kuitika. Ininiwo contract yangu yakuda kunopera, asi muchindiona ndakadai handina kuuya ndega. Vamwe vanoti hanzi wanga uri musi wakati, but nhasi ndinoda kungoti ranga rakacheka nyika, zuva riri pamusoro, mhepo ichivhuvhuta kubva kuchamhembe ichienda kumaodzanyemba. Aiwa, kufara muimba yaMwari, rega nditorewo muno mukana kufarira mhuri yangu. Ndakaropafadzwa ndine mudzimai wangu mumwe chete, mai Nyamunga, nevana vedu 2 mateenagers, Shanteo naMunashe, ne1 anonzi Tinashe ari kuSunday school. Tingovafarirawo mangwanani ano muzita nemuropa raMambo Jesu. Hallelujah. Yes, nguva ino ndauda kuti ndisimudze mufundisi sekereke setsika yedu. Ngatisvikei patinosumuka tichiremekedza munhu waMwari. Asi ndisati ndavapa nguva, rega ndingotaurawo statement 1. Ndiri kuchikoro, I still remember ndandina headmaster wangu aigara achiti, some come to school to learn, but some come to school to go home. Saka neniwo mangwanani ano, don't just come to church to go home. Yanguva yekuti tishumirwe, chiregedza kukotsira, chiregedza kudistractwa neFacebook. Mangwanani ano tichiita mhere, rega nditore nguva ino nekusimudza mufundisi wachiya kuzotora nguva muzita nemuropa raMambo Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Pane vakwadziswa Tinashe ndovanzomutika after muchato. Hallelujah.
tinasheka after muchato kamwana kanozouya vabereki vagadzirisa zvinhu zvavo muzita rajesu. Haleluya. Sezviri kutaura posta iro ndofunga vachari updata. Dr. Chikani vanotaura ipapo, then Dr. Vida Mendo, president of AFM, vari kumusoro uko ndivo Dr. Ina ndo regional leader. Pachauya zvakare international president Pastor Mahlobo, you'll be in attendance. The deputy president of AFM of South Africa, Jakari, you'll be in attendance. To those that attended the Passover conference, he preached on Saturday. I'm sure also the general secretary is attending the event for the AFM of South Africa. Vanenge varipo. Isusu se Rudaport AFM. Kureva kuti mari yako iwewe yawakabvisa tichitenga church nechegumi yauri kubvisa tichimaintaina this institution has helped us kuti tikwanisewo kuenda pamap, tikwanise kuhosta 116 the celebration of 116 years AFM yatanga. AFM yakatangira munomu muna Bree Street na John G. Lake achiparidza aka noman John Van Hussein akaita the miracle yekubatanidza bhiza rachopwa gumbo risipo akaribata akaridzosera panzvimbo. Chitanga muna Bree ikazoenda kuZimbabwe after almost 20 years later. Saka AFM yakatangira muno mu South Africa. Saka isusu tiri kuti yane 116 years yatanga. Musi wa 17 inenge iri Saturday. Saka vana baba vechurch vachaita official opening. But imimi se Rudaport mese neuwandu hwenyu musi weSaturday will be there. Because there's no way yavacharega ku acknowledge your presence because you are hosting. And be used kujairira kukwaziswa nekugamuchirwa nekuremekedzwa because yakava a central place inoita kuti munhu wese akwane kana kuti isu tese tikwane. This is the biggest venue yatinayo ku AFM in the West Rand and ku region kuno. Saka vanenge varipo vachicelebrata musi weSaturday ndo zvatine izvozvo tocelebrata present worship yedu. Present worship yose yeregion in a 15 minutes, yedu in a 15 minutes. Yavo weka vakamira vakadai. Saka ndiri kuvimba namaine nyasha kuti havandirasisi nevavanoshanda navo. Madhara ese aya ngaaenda achiziva kuti pane pazviri kuitika. Varege kuudzwa nevanhu, ngavangozvionera vega kuti pane pazviri kuitika. Ini kunyangwe ndisipo paposta asi ndichavawanawo pandichavaadresa. Pandichataura navo vachiteerera. Kana nyasha dzaburuka dzokumanikidzira kupinda pausingakwanini kudi kupinda. Chinondifadza ndechekuti isusu tinonzi makwerekwere. Ende chokwadi ndechekuti pamwe togononge tisingadikanwi. But kana denga rikazoisa mhepo yenyasha hakuna ucharamba. I'm telling you kuti vari kutodzidzira kuti makadii kuti zvizobuda zvakadii zvakanaka. Hakoni kuenda pamba pevanhu ukasavakwazisa. Nyasha idzodzo ngadzibve pachechi dziende kudzimba kune vanhu vese vakaisa a hand to the buying of the church nevari kuisa zvegumi nezvipo kuti this basa rino rirambe riri sustainable. You are not only doing it for AFM, for yourself, but remember you are even doing it for the national. Ndaitobvunzwa na Dr. Ina kuti amugone here kungotenga dzimwe dzimba idzi titoideclare as a regional conference center. Ongowedzera parking because hakuna pakakura kukai. And izvozvo zvakatinakira. Musi weSaturday chirega kugara kumba. Musi weSunday hakusi kudyiwa mombe chete, kuchadyiwa. Musi wa 18 August kuchadyiwa. 18 August it's our photos, it's our feeding, and it's our praise and worship, and we shall dance for the Lord. That's what we are doing from 8 to 2. Even don't eat breakfast that day, don't eat porridge, just come wakadaro. Nyama inenge iripo. Vana baba vakandivimbisa kuti zvamakaita pa 40th birthday times 2.
tinenge tichidya madrinks anenge aripo, ndizvo kwava mazuva. Madrinks anenge aripo, nyama inenge iripo, tine chidya. Invite vamwe vese vane machechi aya asingapi vanhu chikafu. Just tell them, come here and eat, come here and eat, come here and eat. Hakuna unobhadhara, handiti zvese zviripo, handiti. Yes, unenge uchidya miriwo yako yese yakakwana, kuti sausage, kuti pork, kuti chicken, kuti beef, zvese zviripo. Saka musi iwoyo tongouya, we dance, tikambonodya, ikasara tombotamba, todzokera futi. Saka that's what we are going to do musi wa 18. Isusu tiri kuti ava vamwe vachatibatsira kucelebrate 116, votibatsira kuvhura, asi kuzocelebrate panyama yedu tinenge tateka. Saka musiwoyo, saka president worship ichati 1 musi wa 17 nemusi wa 18 chinenge chakachaya, we want to celebrate. Vangani venyu vanotenderana nini? We want to celebrate. Ma teenagers, don't worry, ma bread rolls nema sausage, it will be there. Saka hamusi kumanikidzirwa kuzongodya sadza. Vana baba vari pavari kutosara, vari kuda kuronga kunyatsita, make sure kuti mungaguta sei pasina anocomplain. Andirika. And saka ndo zvine zvichiitika, vana baba, ma head of departments, ma leaders, yero basa. Apo ndakagraduate, I don't have to do anything, in a meeting yenyu I don't even attend. Zvamakaita pa 40th birthday, I'm 100% confident kuti the church has capacity, and the capacity is there. Amen and amen. Do you know kuti it's only this assembly in the region from 2016 1 December to date we have never had a teenager pregnancy. God is doing good. Our daughters and our sons are protected by grace. Zvekuti tiri kunzwa statistics kuti vana vakuvara nenhumbu tiri kuzvinzwa hatisati tazviona. Do you know kuti mu region munomu we have the highest number of university students? We have the highest number of graduates. We have the highest number of professors. We have the high everything. You see what I'm saying? I was checking the assembly boast more than 70 degreed members here at the assembly. 70 people holding more every service. We have more than 70 people who are degreed sitting in this church. It shows the capacity of the grace iripanjimbo. And mukataritsa ma university students atina opanapa akawandisa vamwe vacho vari kuZimbabwe mamwe vacho, but they were produced from here. And so every year ma matriculants edu tine 90% rate yekuendesa vana ku university. So we are doing very, very, very well. Not by might, not by power, but through grace. And ndimwari vari kutigonesa. And tisu zvetinopaka the highest number of cars mu region. And sikuda kuzotaura zvequality, but ndoda kungotaura zvenumber timbogumira ipapo. Tisati tataura mastars. You see what I'm saying? Saka panapa ndo pazviri kuitika. Sandi yase 89 netsi kudaidza vanhu. Ngoti shamari uchisvika unowana nyama dzako dzese dzakakumirira dzemhando nemhando, uye uzonamata Mwari wakaguta. Mwari verugare vachidi zvavo vachikudzwa. This has not been possible without men and women that are working tirelessly vachionekwa nevanoshanda kubackground. Saka imbozviombererai maoko ese nassembly. Kana ndimiwo from Nyarumbu kwakuzopiwa mukana wekutaura pamberi painational president, and anofanira kutondi acknowledge kuti chigamuchire the resident pastor wepanapa. Izvozvo zvakatinakira kungoti kune vaya vanofunga kuti takauya kuzoba tinovatorera vangoona kuti aiwa isusu takangouyawo kuzadzikisa mushoko raMwari sezvakamboitika paBhabhironi. Anditika achinyora Jeremiah kuBhabhironi anoti imimi vakaidzimba. Anditika
magadheni ngaazare zvokudya. Isu takangouya kunotsvaga chekudya, hatisi kurwa naanyone, hatisi kunetsana naanyone, hatibire anyone. Asi patakauya vamwe vedu vari muno munotenderana nesu, takauya tichiti tikawana magumbezi, tikawana nyama, tikawana chekudya, Mwari vatiitira zvakanaka. Zvatakuzorarama surprises ekungoti Mwari vakazotitenderawo kusvika patadini, patasvika. Ngatingotendai Mwari nechiitiko icho tinenge takagadzirira izvozvo. Dr. Chikani vanotozikanwa nenyika yose, vanototungamirira mawo veteran emuno, asi vane vari pano. Saka richanyatsogadzirwa vhuro apa kanzi dedication of sanctuary, apa vamwe vaiti vachawana umwe mupicture wavachamanikidzira ipapa kuti posita racho riisike pamastatus edu. Pane umwe mupicture unofanira kungomanikidzirwa chii. Vombererai Jesu maoko. Alright, ngatiwanei patinogara pasi zvishoma. Vekuimba vanoverenga imbondimirira zvishoma. Alright, tinotenda baba namai Nyamunga vanga vachititungamirira zvakanaka, vachicheya pamwe chete namai mufundisi vanga vachilida ku-intercession. Mwari valida ku-English service. Mwari vachikudzwa nemese muri kuwana zvamungaita pamuimba yaMwari. Nhasi ndoda kuparidza about the love of God in the reverse. Usually we speak about the love of God when God is loving us. But I want to teach I want to preach when God is us, we are loving God. President Worship chakudaidza ndofunga session yenyu yekutanga yarebesa maifana kuita half. Vandokudaidza manje nguva dzangu dzafamba. Ndoda kuti mundiverengerewo shoko raMwari kuna mapisarema chapter number theme scripture ichipera mondiverengera mapisarema chapter number 116 verse 1 to 2. Tiri kucelebrate 116 years. Ndiri kuverenga mapisarema 116. Tichaverenga theme scripture. Mangwanani vakaenda kugwenga reTekoa. Vava kuenda, Jehoshafati akasimuka akati, teererai kwandiri, Judha nevanhu veJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira. Mumake pari kunzi Judha navanhu veJerusarema. Ingoma pakati Judha ndichamushandisa manje. Andei pana 116 verse 1 and 2 yamapisarema. Wechirungu dai vatoverenga kavatopedza. Nekuti akarerekera nzeve yake kwandiri, ndichadana kwaari mazuva ose oupenyu hwangu. Because he has inclined his ear to me, there I will call upon him as long as I live. Maverenga 1 and 2, maverenga 2 only. Mapisarema 1 and 2. Ndinoda Jehovha nekuti akanzwa inzwi rangu, akandinzwira tsitsi pakuchema kwangu. I love the Lord because he has heard my voice and supplications. Kana Bible rako richimakika rine any way of highlighting. Highlight panoti ndinoda Jehovha akanzwa izwi rangu, akandinzwira tsitsi pakuchema kwangu. Ande pana Genesis chapter number 29 verse 32, 33 and 34 and 35. Genesis chapter number 29. Ria akava nemimba uye akabereka mwanakomana, akamutumidza zita rekuti Rubheni, nekuti akati, Jehovha akaona kutambudzika kwangu, zvirokwazvo murume wangu achandida zvino. Akabatazve pamwe pamuviri uye akati abereka mwanakomana, akati nokuti Jehovha akanzwa kuti handidikanwi, akandipa uyuzve, saka akamutumidza kuti Simeoni. Akabatazve pamwe pamuviri uye akati abereka mwanakomana, akati, zvino pakupedzisira murume wangu achabatanidzwa neni, nekuti ndamuberekera vanakomana vatatu, saka akamutumidza zita rokuti Revhi. Akabatazve pamwe pamuviri uye paakabereka mwanakomana akati,
nguva ino ndicharumbidza Jehovha. Saka akamutumidza zita rokuti Judha. Ipapo akaguma kubereka vana. So Leah conceived and bore a son, and she called his name Reuben, for she said, "The Lord has surely looked on my affliction. Now therefore my husband will love me." Then she conceived again and bore a son, and said, "Because the Lord has heard that I am unloved, he has therefore given me this son also." And she called his name Simeon. She conceived again and bore a son, and said, "Now this time my husband will become attached to me, because I have borne him 3 sons." Therefore his name was called Levi. And she conceived again and bore a son, and said, "Now I will praise the Lord." Therefore she called his name Judah. Then she stopped bearing. Mwari vakukomborerei pakuverenga kwenyu kweivhangeri muchitora nzvimbo dzenyu. Regai ndiverenge ndisirewo Mark chapter number 12 verse 30. Mark chapter number 12 verse 30. Pavari kuisa regai ndiverenge Deuteronomy chapter number 6 verse 5. Deuteronomy is one of the Pentateuch books that are presumed to be written by Moses. "And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy might." Iyo iri kubva yati, "And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment." Kwekutanga Moses ari kunyora same scripture iri pana Deuteronomy chapter number 6 verse 5 yanodzokororwa pana Mark chapter number 12 verse 30 inodzokororwa zvakare pana Matthew chapter number 22 verse 37 ichingoti, "You shall love thy God with all your strength and with all your might." Then tobva taenda kuna mukadzi anonzi Leah panyaya ye-establishment nenyaya yekukudzwa. Thanksgiving and loving the Lord opens avenue. Leah shoko raMwari rinoti anga aine maziso akareya. Murume anonzi Jacob apedza kuropafadzwa anosvika kwaLabhani kwaakatumwa namai vake onosangana nemusikana akanaka anonzi Rachel. Obva azonzi nekuda kwetsika dzekwaLabhani haagoni kutora Rachel semukadzi wake. Leah asina murume 7 years achishandira Rachel. Kwabva apiwa Leah. According to the culture, malaitsi ese aidzimwa waingopiwa mukadzi wako waizomuona kwachena. Anomuka achita hondo kuti mandipa chisicho. Zvobva zvanzi pedza the honeymoon days dzaRachel 3 days. Kana wadzipedza dzaLeah ndokupa futi Rachel, and you work another 7 days, another 7 years. Vasingariverengi zvakanaka vanoti akashanda 14 years to get Rachel. That's not true. Akashanda 7 years akapiwa Leah, achingopedza the time yaLeah in quick succession vapiwa zvakare Rachel. But shoko raMwari robva rati Leah maziso anga asina kumira zvakanaka. Kune madzimai anofunga kuti hauna kunaka, denga rinokukavhira pakushata kwako. Achinosvika paya vamwe vakadzi vakashata vakapiwa voice rakanaka, vamwe vakapiwa tsoka dzakanaka, vamwe vakapiwa nzwara dzakanaka kuti varooreke. Saka hakuna asingarooreki. Umwe anenge asina chiso but izwi rakanaka, umwe anenge asina chiso but unhu hwakanaka, umwe anenge asina chiso but pfungwa dzakakwana kuti kwa. Zvekuti paangovhura muromo newe unoona ndikaroora munhu uyu ndachengeteka, anenge akakwana kuti kwa. Saka hakuna munhu asingarooreki. Umwe anongopiwa step iri bow. Saka Mwari kwakupa Leah maziso asina kumira zvakanaka.
Leah kwakutsvaga nzira dzekudiwa. Vabereka mwana mukomana vaamuti Reuben, for I have given a son, my husband will love me. Vazvaramba mukomana anonzi Jacob varamba akanamira kwaRachi. Number 2, vakwauya mukomana anonzi Simeon, vaapiwa zita rekuti I am not loved. Number 3, zvikanzi now a son again, ndaakubatanidzwa nemurume wangu. Rachel hadzisati dzatanga dzichigere kubereka. Number 4, akati Jacob ibenzi haasi grateful, haaoni kukosha kwevana. Uyu ndaakumuti Judha, ndaakuda Mwari. Kuna mwe munhu ari kuti mufundisi vari kurasika here pakutaura kwavo. Ndiri kuti masuo eupenyu neestablishment yako iwewe inotangira zuva raunoita determination yekuti now I need to love the Lord. Nekuti zvimwe zvese zvatinoda hazvipereveri kana kuti hazvizadzise equation yebreakthrough kana yeestablishment. Kuda Mwari ndiko kutanga kwezivo panyika yevapenyu. Murume anonzi David anobva anyora kuna mapisarema chapter number 116 verse 1 and 2. Akati, I shall love the Lord because he has heard me in my time of affliction. And the greatness of David was based upon his love for Christ. Iwo Mwari vanobva vazoti ndaona murume ari pamwoyo pangu. Naiye David haana kurasisa, pese paaipfuura nepanorwadza aisadzokera kuvanhu. Anga akadyarwa mukuda Mwari. Nezuva raanoita upombwe, vamwe madzimambo anouraya vaprofita, but iye ari kuti ndaakupfeka magumbu, ndozvizora madota, ndoenda kudurunhuru, ndinochemera Mwari wandakada. Nezuva raakasvika vakadzi vasipo paZiklag, haana kubvunza madzimambo kana masoja. Anoti ndipe efodi ndipfeke, nditaure nemurume anonzwa kuchema kwevanhu. Ndipewo efodi Abhiata. Iwe Abhiata usaende nenyaya dzangu kuna Mwari. Semunhu waMwari as a priest, ndipfekedze efodi nekuti Mwari anonzwa vanhu. Apa havazi vana vaAbhiata vatorwa. Vana vatorwa ndeva David. Ari kuti ndinoenda kunotaura naMwari ndega. Kuna munhu anofanira decision mangwanani ano kuti vamwe vanhu ndakavada vakandirasisa, vanhu dzimwe nguva vari ndakaida ikandirasisa, pane zvandakaedza zvikandirasisa, but nhasi ndaakuita decision yekuda Mwari. Paari kuita decision yekuda Mwari ndo paari kubereka Judha. Judha haana kungoberekwa kuti riyakudzwe chete. Judha nekuti Mwari vadiwa, varatidzwa rudo, vakuti pandaakurumbidzwa apa ndo pandaakubatirira ini saMwari. Jesu Kristu mambo wemadzimambo anoberekwa parumbidzo yaMwari. When the praises go up, his glory comes down. Zita raJehovha rikakudzwa, denga rinoburukira pakukudzwa kwaro. Judha akaremekedzerwa kuti akaburuka panyika ari a thanksgiving unto the Lord. That word of thanksgiving yaka-attracta nyasha dzekuberekwa kwaJesu Kristu. Kana waakuda Mwari uchirevesa, ukaita tsika yekupota uchiita tumadhiri naMwari, munhu waunoda unomuitira zvinhu. Vana vekutanga vatatu vaiberekerwa Jacob, but wechi4 akaberekerwa Mwari. Ndo panoburukira nyasha. Wai denga raratidzwa rudo, denga raratidzwa mufaro, denga raratidzwa nyasha. Pauri kuti moyo wangu ndaupa kuna Kristu, ndo pazvinotangira. Unoziva here chakaita kuti Samuel ave a great man, he came as an offering. Chakaita kuti Samuel azare nyasha, akaberekwa se offering. Hana ari mutemberi achiti, kana mukandipa mwana, mukavhura chizvaro ichi, chikabereka mwanakomana, ndakuenda naye kuaritari. Iyoyo offering yekuti Mwari varatidzwa rudo, vapiwa munhu. Vamwe vakaomera nemacoin, vamwe vakaomera nemari yavo, vamwe vakaomera nenguva yekunamata Mwari. But pane mukadzi anonzi Hana ari kuti kana mukabuda mwanakomana, upon that
sacrifice the greatness of Samuel emanated. Kana munhu akapa Mwari moyo wake, munhu akapa Mwari chakamukoshera, denga rinoresponda nekuburutsa nyasha panenge paburutswa chakanaka chinobva pamunhu. Ndine mumwe munhu wandiri kutaura naye, nyaya dzako kuti dzinake, wedzera the type of love that you give unto the Lord. Solution yekuenda kumberi, kudurura moyo wako kuna She. Kana iwe na Mwari makudanana, varume mukadanana nevanhu vanozombokotsira, but ukadanana naMwari, moyo wako ukaroveredzerwa pana Mwari, wa in love naMwari, pane zvinotanga kuitika. Nekuti uyo haarari hope, haakotsiri, haafambi rwendo. Mukadanana naMwari, ukataridza kuti pese paitwa masacrifice, the greatness of Isaac is based on the obedience of the Lord. Paari kunoratidzikwa paaritari, murume anonzi Abraham ada Mwari kudarika chakamukoshera. Iwe uine makore, mukadzi achibata nhumbu yeti 90, iwe uine pfuma usina mwana, kwakuda Mwari kusvika kuti chamandipa ndachembera, kana mati ndechenyu ndakuchicheka. Ndopaanobva azonzi ari pagwenzi, mwana achibvunza baba, bebanga tinaro bakatwa iri, nehuni tinazo, bati gwayana riripi? Abraham akada Mwari, akapindura akati, the Lord shall provide. Mwari anozviwa. Wakambopererwa here zvekuvimba naMwari? Vakambovharirwa madhoo here? Ukabvinzwa mubvunzo usina mhinduro, ukaudzorera kumuridzi wenyasha, ukaudzorera kumuridzi weupenyu. Kumbopererwa zvekuomerwa zvekuvimba naMwari, kuti hana yako inorovera Jesu. Ndiri kutaura nyaya yekuda Mwari zvekurevesa, in season and out of season. Kumboda Mwari zvekurevesa. Jehoshaphat anotaura ubva ati, varume honde yakatimirira yatina zera nayo, nevakagara pagoma apa hatirwe navo, miseve yedu haikwane, handei kuchechi. Kuinner court tinotaura naMwari. Unoziva unogona kuda Mwari zvekutanga kuita maagreements naye. Unoziva kuti the love of God must drive your activities. The love of God must drive your actions. Kumbosvika nguva yaunoda Mwari zvekurevesa. Vazhinji takaparidzirwa Mwari vachitida, but ndiri kuti it's your turn to love God. Kuda Mwari zvekurevesa, kuita maagreements naMwari, kurovedzera moyo wako kuna Mwari, kuvaudza Mwari masikati, manheru nemakuseni kuti ini Mwari ndinokudai, vana vangu vanokudai, pfuma yangu inotenda mamuri, nekurarama kwangu kunogara mamuri. Kana vana vakaremerwa kuchikoro, ngatirege kuvimba nemapsychologist akatakurisa nhumbu ndiMwari, akavhura chizvaro ndiMwari, akakupa mwana ndiMwari. Chimbovimba naMwari zvekurevesa, chimbodhipenda naMwari zvekurevesa, chimboda Mwari zvekurevesa. Hana yako ngaikurovere uchida Mwari. Bhaibheri rinobva rataura zvakanaka. Unonzwa Bhaibheri richitaura richiti, Cornelius murume akanga asina kudzingiswa, minamato yako nezvipo zvanzikwa. Hakuna munhu akavimba naMwari denga rikaramba rakanyarara. Hakuna munhu akapa Mwari moyo rikaramba rakanyarara. Vanhu vanokutorera chinobatika, vanhu vanokutorera chiri physical, but nyasha dzaJehovha hadzina anodzidambura pauri, hakuna anodzikatanura. Vanhu kana vachida dzimotikari ngavatore, kana vachida dzimba ngavatore, ngavasakutorera mufaro waShe, ngavasakutorera simba raShe, ngavasakutorera kutenda. Kusimuka kwako kuri pakutenda. Ena unobvunza Jobho, akatorerwa vana, akatorerwa pfuma, akatorerwa mukadzi, but akachengeta kutenda. The love of God remained abiding in Job, and Job recovered. Kumboda Mwari zvekurevesa, kumbogara pasi uchiasesa kuti Mwari ndinokudai kusvika papi, Mwari ndinokuraramirai kusvika papi.
kana nyaya dzako dzaoma dzinogadziriswa nani? People are not grateful. Mwana mukomana 0, mwana wechipiri 0, mwana wechitatu 0. Mukadzi uyu akati ndaakuzoda zvekurumbidza Mwari. Haana kuziva kuti apfekedza Judha nyasha dzekutonga. Unotozonzwa Jacob wacho airamba Judha neairamba vana akuropafadza. Anoti Judha, tsvimbo yeushe nekutonga hazvibude muruoko rwako. Zvakanamira pachiprofita chemukadzi anonzi Leah, achiprofita pamwana wake mukomana. Akati Judha, praise be unto the Lord, and the grace of the Lord abide in its praises. Unoziva kuti unogona ukada Mwari kutumidza vana mazita anoda Mwari. Unogona kufunga kuti wamupa zita usina kuziva kuti wamutambidza moto wenyasha. Kupa mwana zita rinozungunudza denga roita kuti nyasha dziburukire pavana. Chimwe chakatitadzisa kuenda kumberi, mazita vana nhamo inesu akanga asina chekuita nedenga, akanga asina chekuita nemusharukwa. Mazita akapiwa vana mazara nekutenda as a sign of love unto the Lord. That name is not an ordinary name. Rine dzimwe nyasha dzarinonobata pachigaro chemuchinjikwa. Ndine munhu here masikati ano, imboudza mwoyo wako kuti mangwanani ano ndiri kuita decision yekudanana naMwari. Vanoda kudanana nevanhu ngavadanane nevanhu. Inini ndakuda kumboita decision yekudanana naMwari. Ukashaya anokuti I love you, go and say to the Lord, I love you. Repeat that over and over. Kuvaudza kuti Mwari ini ndinokudai, Mwari ini ndinorevesa. For the love of God, when it abides in you, it supersedes the understanding of men. Hakuna anoramba adiwa na Mwari. Uye hakuna anovharira door munhu ari kudanana na Mwari. Kana wakudanana na Mwari, moyo wako wadanana na Mwari, denga rapfuma kudanana newe, nyika inozongokuda nekuti haigoni kuramba kuda chadiwa na Mwari. Danana na Jehovha, iwele ukama na Mwari. Ita sa David anoti, I love you, my Lord. Why? You have heard me in the time of my supplications. Makandinzwa pakuchema kwangu. Ndine munhu here mangwanani ano, kana vanhu vachinetsa kudanana nawo, danana nemuridzi wezuva. Be in love with the one. Do you know kuti simba rekugadzira pfuma nesimba rekubudirira aribve pakuda vanhu, rinobva pakuda Mwari. Kana wazoropafadzwa naMwari, ropafadzo yaMwari iri mauri, kunyangwe nyika ikaiignore asinoputika. Unozoti Judha ndiye anozotaura noti mamwe mazita rana Rubheni iri rejerasi. Zita raRubheni raive nejelasi, zita raLevhi raive nejelasi mukati, zita raSimeoni raive nejelasi. Timu raiti ngatiuraye Joseph, ndo timu futi rino uyu Rubheni ototi ngatisamuuraye, ngatimutengese. Judha ndiye akateera futi, akanoti baba ndipei Benjamin uyu ndiende naye kwaanzi anodiwa nemukuru ari kuIjipito. Kana ndasvika naye, trust it upon me. Iwe pane imwe declaration yaunofana kuita kana paine chisiri kufamba zvakanaka. Masikati mangwanani ano, moyo wangu unongofunga kuti ukadanana naMwari, kumbopa Mwari moyo. Moyo yedu takaipa vanhu kazhinji kacho ikazara mahati break. Ngatimboipa anochengeta asingaite mahati break. Anototi ena unouraya Isaac achinyatsoziva kuti kufa kwaIsaac kuparara kwemoyo waAbhurahamu. Kufa kwaIsaac kwaiva kuparara kwemoyo waAbhurahamu.
but denga rakatendeka mudikani unogona kuenda pamupata werufu uchiona your hope, your future and your tomorrow seyakufa, but kana uchidanana naMwari uchifamba naMwari zvabva kuna Mwari achife. The God we serve is too faithful to kill your dream. He is too faithful to destroy your tomorrow. Zvinoita seyakuparara, but kana denga riripo. Unoziva here kuti moyo wababa vaiva pana Joseph, vaisava pana Juda, but Juda anga akaprofitwa namai vake. Moyo wababa vaiva pana Joseph pamwana wesvoi, asi moyo waMwari vanga vari pakukudzwa kwavo. Mwari havana kuisa moyo wavo pamoyo wemuranda wavo, vakaisa moyo wavo pakukudzwa kwavo. Strength ya Juda yanga iri pakukudzwa kwaMwari, kuti zita rekuti Juda raireva kukudza Mwari. Unoziva kuti upenyu hwatinorarama pamwe pacho unonyatsoona uchikwira kudai, wanosvikapo hondo dzakakumirira kungoda, unoziva that kungova nemurangariro wekuti ini naMwari tiri kudanana here, inini naMwari tiri kumboitiranei. Do you know when you are in love, you do a lot of things for one another. You do things for one another. Kahana kaya kanongokurovera so kuti ini ndina Mwari. Inoita pane ka confidence kaunoita even zvinhu zvisina kumira mushe kuti Mwari vanondida uye Mwari unondiziva. Mwari ndakavaitira chinoti nechinoti nechinoti. Ndiri kufunga kuti kufunga semunhu hapana pazvakanyorwa kuti Abraham paakanzena unouraya Mwari mwana aiti uyu Mwari uyu ndiye akandibvisa kwandaiva kwababa vangu kuHarani. Iyeye Mwari uyu ndiye akandikundisa hondo ndikatozombopa Melkizedeki pfuma ndakunda hondo ndichibhadhara tithe yangu naMwari uyu. Kana ndiyezve akaprofita ndakumupa chingwa akati gore rinouya nenguva ino Sara achava nemwana, kana ati afe ngaafe. Imbovimba naMwari even when the water is stirred, when the dust is too high. Imbovimba naMwari chikepe chichizungunuka kudai so, chichibvunda kudai so. Love your God with all your might. Chinhu wani chandakaona kuda Mwari you never face disappointments. Kana uchida Mwari hauperi. Kune nyika inogona kuona uchiparara, kune vanhu vanogona kuona uchiperera pasi, but when you love the Lord, rega ndikurangaridze hondo dzekumabasa nemweya inorwa nemadzinza inoremekedza the love of God you have in you. Hakuna hondo yekubasa inokuisa pasi, hakuna mweya wedzinza unokuvisa pasi, hakuna mazwi evanhu anokuvisa pasi. Kana uchida Mwari, kana wakuda Mwari, wakuvimba naMwari, even mhepo dzedzinza nemalimitations emhuri, nemalimitations ekubasa, nemalimitations ekwamakaroora kana kuroorwa akuvise pasi kana wakuda Mwari. Do you know vana vachabudirira pakati pedu havaziri definitely vana vanogona chikoro. Vana vevanhu vanoda Mwari. Why? Vanochengetwa nekuda kwerudo rwaMwari kumadzibaba avo. Ena unobvunza chirema chinozonzi hakuna here werudzi rwekwaJonathan wandingaitira zvakanaka nekuda kwababa vake. Rudo rwako kuna Mwari runochengeta vana vako, runochengeta next generation, runochengeta zvakanaka zvauri kuita nhasi. It will overspill to the next generation. Why? Mwari haazi musaruri vevanhu. Ukatsanya uchiti Mwari tarirai vana vangu, ukapa kuna Mwari uchiti tarirai vana vangu, ukada Mwari uchidedicata vana, ane tsika yekuvatarisa. Ndine munhu wandiri kutaura naye here muservice ino, ndiri kuti ngatidzokerei pakuda Mwari. Kuuya kwedu kuchechi, let us be driven by the love of God. Vamwe vedu unogona kuwarairwa ukadriva nemamwe madriving factors asiri love of God. Munoziva kuti unogona kubatirira kuchechi usina the love of God. Whatever we do, let's do it for the love of God. The love of God should be our main driver of things that we do for Christ. Zvatinoitira Mwari ngazvizare nekuvada. Do you know that when you have love, you can do anything? Kana wakuda Mwari, you do a lot.
chakuvadza vanhu kuita memoring spirit panonzi nasecretary tithing and offering inyaya yekuti hausi kuvada Mwari. Kana vakuvada, I want to give you an illustration. Inini ndine vana. I struggled a lot. We struggled a lot with our first daughter. Kairwara neconstipation, kasingadi kumwa mvura, kasingadi kudya, pasina chakanoda. Chikatarisa soka, chiperezeka, kasingadyi. But izvezvi ukatenga bhega so, unate chirovana namai wacho, chichirova chimusikana unotonza kuti bhega ratorohwa kapa rapera. Nzoti teti, can I help you? Ari kuda kutodarika kuside kwake kucrossa over kundiro yako. And makambozvionera kuti every parent delight in the eating of the children. Vangani venyu vanondipupurira. Ukanga uri mubereki mwana akapedza yake ndiro asina kuguta, unongomuchitora. Ende vauzonopakuri zvimwe. Unotoguta nekuti shasha yandidyira, shasha yandirovera. Vangani venyu vakambopfuura nepauri. Chichirova so ungoti apedzisa. Unyatsonzwa kuti mukomana ari kurova kana kuti musikana ari kudi ari kurova. Even pachingwa kana vane ma-teenagers, unoona ma-teenagers so akarova mama tiere tatopedza unovhura so munogara chikono tatopedza kuti koisi tichadye hapana anotaura nomwe ngobika tii yenyu mutongomwa mosiyana nazvo. Why? Muri kufara kuti watinoda atidyira. Imboita mufaro wakadaro kuna Mwari. Pauri kugoverana naMwari, moyo wako ngauzare nemufaro. Chinhu chese chaunoitira Mwari ngachikuigire satisfaction. Chinhu chese chawaitira Mwari ngachikupe mufaro kuti ndaitira baba vangu. In love with my God, in partnership with my Creator. I need you to steer your love for Christ. I want you to raise your love for Christ. Ukaona munhu akukomborana president chipeka rebesa. Tikutora 3 hours tichipractice. Umwe wacho asati azara naMwari. Pane pamwe paunongodzwa kuti kana ndazviitira Jehovha, ndaita basa rangu. Iye ngaachiite rake. Ini semunhu pangu ndaita. Ndiri kuti ngatisvike pakufarira Mwari. Vana vaMwari ngatide Mwari. Why? Kana mada Mwari zvekurevesa arasise. Kana mada Mwari zvekurevesa akanganwe. Kana mada Mwari zvekurevesa. Do you know kuti pamwe pacho unogona kufunga kuti vanhu vandirasa, but kana denga riri kuside kwako rinongozopatika. Unoza kunongo munhu kuti munofunga kuti this one is done and dusted. He is under and gone. Kana aina Mwari munozongoona dzabudikira. Zauya. Hakuna munhu anovharira dhoo munhu akaropafadzwa. Hakuna munhu anotsikirira munhu anodanana naMwari. Hakuna munhu anoitira utsinya akabudirira kumunhu anodanana naMwari. Your secret to the next level is dependent upon the level of love that you have for Christ. It's a weird statement. How can I be in love with God? But David anonyora kakawanda. Ukaverenga mapisarema yakazara ne the love story when David is explicitly expressing his love and gratitude to the Lord. Unojara to vanhu venyu mu iyo zvindine vanhu vakanditarisa vanonyara pinda muprayer achiti Mwari ndinokudai. I love you Lord. Bible riri kubva ratipa commandment, love your Lord. Kureva kuti Mwari vanodananika navo. Kazhinji tiri kutora nguva tichiti Mwari ngavatide. Iwe imbovadaka Mwari avo. Chimbovaratidza rudo Mwari avo. Chimbovaratidza zviri mauri Mwari avo. Sing a joyful song unto the Lord. Love the Lord. Present your body as a living sacrifice unto the Lord. Not only your living body, but as a sacrifice. But I will sacrifice for the Lord. You need to be humiliated for the Lord. The love of the Lord sometimes brings humiliation. But let's love the Lord. Carry the cross of being in love with the Lord in season and out of season. Whether tajga ere kumba atina, whether tinecha tinacho ere kana atina, mufaro wangu kunashe, nerudo rwangu kunashe, aruna chucharutora. Job anoti ndakauya panyika ndisina chino, ndichadzokera ndisina chino. Kana iri pfuma inoita kuti ndituke Mwari.
pfuma ngaiende, ini handituke Mwari vandakatenda maari. Ndine vanhu vanofanira kuita a new commitment of their love to the Lord, yekuti ndakuda Mwari ndichirevesa, ndakuenda pamberi paMwari zvekuvada zvekurevesa. Bible rati with all your might, with all your strength and everything that you have, it must give honor unto the Lord. Enda unobvunza Moses ari kunzi naFaro, tora vana enda kugomo unonamata, vana nevakadzi nepfuma ngazvisare. Zvikanzi kana takunonamata Mwari uyu nehwanda nechedu chese chatinacho toenda nacho kuna Mwari, zvichida Mwari anoda kuzonotiti tibayire tasvika. Kana wati tiende tisina chinhu hatisi kuenda. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi, vakomana nevasikana vari kuti I will love the Lord unconditionally. I will go before the Lord unconditionally. I will give my heart and my all might to the Lord unconditionally. Whenever the Lord is involved, here I am. A human being can make an error and hate you. Can I repeat this? A fellow human being can make an error and hate you. Your wife can make an error and hate you. Your mother can make an error and hate you. Remember, the decision that I make that is not good, it will hate me and it will hate my family. But kana wakuita na Mwari, you will never make errors. You will never betray you. Avakundikani. Munhu wese akavimba naMwari. Ndosaka uchizonzwa Moses akunzi nevanhu murenje, Moses mvura dziri kuvava idzi. Vanhu vakaziva kuti Moses akataura naMwari. Moses paari kuti vanhu mvura dzinovava, anonzi nongedzera dombo nekusvotwa paari rovo. Ndo yakatadzisa Moses kupinda mukeba. Zvikanzi wandati point, iwe warova, hauchapinda muKenani, uchasikira Joshua. Ende hakuna anoziva pane kuvara Moses. Moses akangoenda mugoma naudzoka. There is no grace for Moses. Akanyanya kushandiswa naMwari to the extent yekuti he should have not seen a grave. God is faithful. Anogona kukushandisa kukubvisira ma-physical laws. Kana Mwari akukushandisa maakudanana naMwari, kune mimwe mitemo yephysics negeography isingashandi. Vafundisi vatanga kunyepa. Joshua achishandiswa naMwari anotaura kuti zuva imbomira ipapo, kureva kuti nature inokunzwa kana vakudanana naMwari. Murume anonzi Elijah anoti mvura nedoa, ini kwete kuti Mwari vati mvura nedoa hakuna, kusvika muromo wangu wataura, kureva kuti kana vakudanana naMwari pane zvaunoitiswa. Mapisane maobva anyora oti munhu chiiko zvamakamuita just below the angels. David akashamiswa nemashandisirwe emunhu, akati munhu chiiko zvamunomurangarira. David ane nguva yaanoshamiswa nerudo rwaMwari, akati munhu chii zvamunomurangarira. Kumbodanana naMwari anoita kuti mitemo yepanyika ichinje. Wanzwa zvandikuedza sana. Bible rinoti ndanzwa kuchema kwemwana. Kureva kuti Mwari avanodana, munhu waunodanana naye anonzwa misodzi yako. God connects to your emotions. God connects with your emotional being. Unogona kudanana naMwari zvekuti Mwari vanonzwisisa ma-feelings ako. Mwari vakanzwa misodzi yako. Mwari vakanzwa misodzi yemaIjipita, yemaIsrael kuIjipita. Vanoti Moses ndanzwa kuchema kwevana vangu. Mwari vanodananika nawo. Unoziva kuti patina yako ukachema imwe unoti uchanyarara. Hausati wamboita munhu wekuti paunochema anoti hauchanyarara. Ndakambobvunza vamwe mai ndichita counseling kuti manje zviri kunetsa kudai muri kudya here? And amufundisi murume wacho angoti munhu anozongodya mufundisi. Musadherere nzara, after 3-4 days munhu anozongodya. Ngatitaurei zvatafambira mufundisi zvokugadzirisa zviri kunetsa. Zvemisodzi yavo kana nzara yarova vachazongodya. Makamboona murume mukati mukuru anofanira nzara chirimo chikafu mufundisi. Ngatitaurei zvimwe tipfuurire pamberi, kana ane nzara achazongodya. Iwo ndopauri kuexpecta kuti nzisori tikurumidze kuoma munhu ati kana yazonyatsokubata uchazongorova. But denga rinobva rataura vanzi
obva waverenga iye David iyoyo kuna 34 yamapisari mavhari anotonyora achiti Mwari vanogara pedyo nevane mwoyo yakapwanyika, kureva kuti panguva yako yekurwadziwa kana uchidanana naMwari anobvisa vatumwa pazvigaro oswedera padhuze newe okuvhumbamira. Ndokuda kukurudzira mumwe munhu kuda Mwari. Semoni yangu haisi kutarisa kuti Mwari vanotiitirei, iri pakuti iwewe uri kuvaitirei. Never ever be blessed and enjoy the blessings forgetting the source of your blessings. Usazowarairwa kufarira ropafadzo uchikanganwa akakuropafadza. Uri kunzwa zvandikutaura? And also never love God silently. Make sure your love to God is audible, clear, and seen by your heart. Don't love the Lord by default. Love him zviri active, zvekutoda Mwari, zvekutovada in your active conscience, not in your subconscious. Ndiri kukurudzira mumwe munhu kuda Mwari zviri active, not in the subconscious but in the active conscience. The love of God creates a big heart in you. Munhu waunoda anotambudzirana newe zvaanazvo. Vanhu vanodanana vane tsika yekutaura zvinoda kuenderana. You can tell kuti uyo mwana wamufundisi Jirishi. You can tell kuti uyo mwana wamufundisi Munemo. You can tell kuti uyo mwana wamufundisi Mapungwana. Why? Vana vese vane tsika yekutaura sababa vavo. Munhu wekurudhapoto achirida prayer achitaura unotoona kuti pane ma-statements ane chekuita namufundisi wake. Saka when you love God, because God has a big heart, he shares that heart with you and you become a well-hearted and a big-hearted person. Why? Unodanana nemunhu ane rudo, haugoni kushaya rudo. Vanhu vese vanodanana vane zvavanogoverana. Kunyepe. Saka kana maakudanana naMwari, pane ma-characteristics aMwari anowanza kuwanikwa pauri. Constantly be sure of renewing your heart and maintain your love for Christ. Muri kuzviwa nepi? David anotozonyora oti create in me a new heart. Kureva kuti David ane nguva dzaanoita passion yekutwa kuti moyo waanawo wanyanya kugomara, hauchanyatsi kugona kuda Mwari. Obva ati create in me a new heart that I'm able to love you more. So you really need to be active in loving the Lord. Don't love the Lord by default. Make sure that you renew and you maintain your love for the Lord. Let it be an active thing that you love the Lord. Be sure that you love the Lord. Don't guess. Be sure you are in love with the Lord. Pastor, how do I know that I am in love with the Lord? That is the question running in your mind. Munhu wese waunoda unomuitira something. How often are you doing things for the Lord? That is the furthest, that is the measure that you can measure your love of the Lord. How often do you do things for the Lord? And how often do you do things with? In love you do for and you do with. Kachirungu aka vakanzwisisa ere? Kari kuti in love you do for and you do with. Kana uchidanana naMwari, pane zvamunoita mese naMwari, pane zvaunoitira Mwari. Nhasi hatisi kufokasa pane zvinoitwa naMwari kwauri. Tiri kufokasa with the love from you to the Lord. Zvaunoitira Mwari ndezvipi? Zvaunoita naMwari ndezvipi? That's how you can easily check that my love with Christ is constant. Tine vana vakura, ma-adult children, vekuti they are in tertiary or vakuenda kumabasa. How do you know kuti mwana wangu anondida? It's the frequency at which they do things for you. And it's also the easiness
at which you have as a parent to ask from them. Ndiri kutsanangura bhaibheri zvakanaka here. Ndiri kuti uzive kuti mwana anondida. One, anokuitira zvinhu. How often? Kechipiri, are you able to assign or to ask things from that child with easiness? Saka Mwari vanoasesa rudo rwedu kwavari nekuti how often do we do things for him, and how often do we feel the burden or do we hear from the Holy Spirit in doing things for him? You can access your love. Abraham, Job hanzi aibayira Mwari zvibayiro. If you read the book of Job, Job anoteta munamato wekuti Mwari regererai vana vangu zvichida vakutadzirai kumafuro. He does not know that they've sinned, but he wants to keep his purity by confessing their sins in assumption and in advance, just to keep his love for Christ intact. Kana makuda Mwari, how do I know my love for Christ is active? How many things that you do for Christ, that you do purposefully? Ende iwo Mwari vacho vanogona here kukutuma paunopiwa instruction yebasa raMwari. What is your response? Ndaitaura nemwe hama ndaenda kuZimbabwe. And pastor, I don't know kuti mufundisi wangu havana kurongeka kusvika papi. Iye hama ndakadzidza naye kuhigh school. Ndikati uchirevei? Zvikanzi pastor can just phone you at night, 8 o'clock in the middle with your family time, and say, Baba, do this and do that. Ndakampindura ndikati, you are a son. When you have a son and when you have a daughter, you don't check what are they doing. You send them anytime, anyway, where you want them to go. That's the true way of assessing a son and a daughter. Ndinokuudzai kuti Mwari vakandiitira nyasha. Ndine vana vakawanda vandinoendesa kuchikoro, vema siblings. But pakati pavo pane vamwe vekuti I am grateful to God. Koita vamwe vekuti ndiri kuvaitira nekuda kwekuti baba vavo kana mai vavo iropa rimwe neni. Kwete kuti pane rudo, haatumike, haatrustike, haapike maki. Kune vamwe vanhu vari kupiwa nemweya wekufema naMwari setsika iyoyo kungoti ndoita sei akaberekwa, regai ndisamutore panyika, zvichida achakura. Munhu anonzi ndakamubatsira hama iyoyo ndikati a son or a daughter must be someone that I can send at night, that I can ask to do things that I'm limited to do. Vamwe venyu munoti pastor havanditumi. How close are you? How much available are you to be sent? Do you know kuti mu kingdom yaMwari it's a privilege kufonerwa namufundisi uchinzi baba manyai munoita chakati nguva dzakati, kana kubvunzwa namufundisi kuti zvadzakwana 10 uripi. Kune vamwe kuti akasatouya hatibvunzi, unotadza kuparidza zuva iroro vangonzi gwa. Vana vamwe mai vakambondipindura 2017 handiukanganwi mhinduro iyoyo. Mama president worship yatanga muripi? Ndanga ndichibikira baba yokumba kwangu breakfast, ndachibikira murume wangu. Haupinduri futi, haubvunzi futi, haufoni futi. Zvavharana. Umwe anoti baba sorry, ndati nonokei kumuka, ndogadzirisa next week. Umwe ndachibikira baba. Handingamboite zvekumhanya, handiti ndo vanotipa mvumo here kuuya kuchechi. Unobva wangopera mweya, haufoni futi. Ndoti mhuri yano ichiti ndavabatisa. Nhasi ndavapa revelation yezuva ranhasi. To what extent do you love the Lord? Hana yako ngairovere basa raMwari. Hana yako ngaitakure burden yana Nehemia yekuti ndakagara hangu kunoku
masvingo ejerusarema akadonha, handingave nemufaro ndichidya patafura yamambo masvingo akadonha. Vana vaMwari mangwanani ano ndogona kushaya kutsvaga nzira dzaunganzwisisa, but Mweya Mutsvene ngaakubatsire kunzwisisa pane zvandatsanangura kuti the love of God must take dominance over you. Kuda Mwari zvakachengeta Leah kunyange aisadiwa, but akabereka the father of nations. Nanhasi tinonamata tichiti shumba yerudzi rwaJudha parevelation yaLeah yekurumbidza Mwari. Mwari ngaambokupa revelation inozarura simba rako, inozarura ramangwana revana, inozarura kwatiri kuenda nekuda Mwari. Ndinorevesa mangwanani ano, ndiri kukurudzira mumwe munhu kuda Mwari zvekurevesa, kuva neukama naMwari zvekurevesa, kuvimba naMwari zvekurevesa, kuda Mwari zviri active. I know it's not a statement that is used to be in our circles. You can go and say, God, I love you. I mean it, I love you. Mwari ndinokudai, moyo wangu unokudai. Paunoomberwa, mafungu asimuka, hondo dzasimuka, vimba naJehovha asingarare hope. Ndine munhu here masikatano, ndine munhu wandiri kumanikidzira kuda Mwari. Dzimwe hondo dzinobva nekuda Mwari. Zakeo akabviswa paumbavha, akachinjwa maonero, angoti chete nhasi ndanzwa nezvaMwari. Inini ndiri mutadzi asi ndanzwa nezvaMwari. Akanokwira mumuti kuti aone Mwari. That passion separated him from every tax collector. Akazodya naMwari. Why? He had passion. He had that burning effect in him yekuti I want to see him. Kuda Mwari kunokuvhurira masuo, kuda Mwari kunokuchengeta, kuda Mwari kunokubvisira zvirwere, kuda Mwari kunokusimudzira, kuda Mwari kunokupa mapromotion kubasa, kuda Mwari kunoita kuti zvivi zvako zviregererwe, kuda Mwari kunounza healing pamusoro pako. Ena anobvunza aibuda ropa anongoti ndikabata mupendero wenguva yake kuziva kuti akatenda muna Mwari. Ukada Mwari zvekurevesa, masituations eupenyu anochinja. Ndinogara ndichitarisa my life, and I always say to myself, if it was not for the love of Christ, where should I be? If it was not for him who had me, where should I be? Patiri kuita zvino, ngatirege kuitira vanhu, ngatiitirei Mwari. Ukaitira vanhu kudheko, rimwe zuva uchafuma usiku, warwadziswa. Shanda wakatarisa kunashe, vhura meso ako kunashe, vhura ndangariro dzako dziti ndiri kuitira Mwari. Even zvimwe ukaita ukasatendwa, pakashaya ana acknowledge, rega kunyanya kufarira kugamuchirwa nevanhu. Kune imwe chechi yandiri kuziva zviri kuitika mazuva ano, munhu anomira, mufundisi anomira pamberi oti ndoda kutenda Mwari nekuda kwavice chairman, vanondipa mukana wekuparidza, that's nonsense. Ndoda kutenda Mwari nemubati wehomwe, anoita kuti nditye, nemunyori anoita kuti basa rifambe. Those titles tikawarairwa dzinotibira nyasha. Muri kunzwa anoita kuti basa rifambe ndiMwari, anochengeta vanhu ndiMwari, anosimudza vanhu ndiMwari. Isusu tiri homwe yakapfekwa naMwari. I want to tell you this ndichirevesa. Kubva pano kwa Pastor Jiricha zviri kuti basa rinovharwa. Mwari vakatendeka kudarika vanhu. Pakaenda Elijah akamisa mvura, asati abva Mwari vanomutenda unozodza Elisha in your state, Hazel for Israel, Judah akaropafadza Jehu for Judah, akaropafadza vanhu vaisara vachiita basa rake, kureva kuti nyika haivharwi nekuda kwekuti individual abva. Izvozvi Mwari vatori nesuccession plan yekuti panochembera Pastor Jiriji what happens. Vatori nesuccession plan. And inini I am a vessel, I'm not the owner. Do you know how a vessel works? A vessel works in the hands of an owner. Ngaparege kuita pakati pedu wani munhu anogona kufunga kuti zuva raanobva
vanhu vekumhuri kwake vanosara vachifa. Mwari vanosimudza vanhu in seasons for the reason of the kingdom. Ndine munhu wandiri kushumira ndiri kuti the love of God must take preeminence over everything. Mwari ngavadiwe. Ndakabvunzwa nemumwe munhu zvikanzi, what do you do prioritizing your marriage and prioritizing basa raMwari? Ndakamuudza ndikati, your marriage or your relationship or your boyfriend or your girlfriend must respect time yaMwari. Bvumiranai pakudanana kwenyu kuti nguva yaMwari inguva yaMwari. Murege kuzoita confusion yekuti tiri kukudzani. Ndinogara ndichibatsira mapastors manyowani ari kupinda ministry nemaleaders anondiudza kuti hanzi ndiri kunonoka nekuti mai vanenge vachiita makeup. Fundisi munoziva service hatiibati, vana mai vanotinonodza. I want to help you muite salvation. Mukadzi anonotsi munhu kumuchechi azviti. Mwana anonotsi munhu kuchechi azviti. That one it's a no. Kana takatobudana 10, tobudana 10. Because kana uchiti uri mukadzi wangu anoda kuuya kuchechi akaita makeup, ko akafuma kurwara pfungwa, uchamuita here makeup yacho? Anochengeta pfungwa dzevanhu ndo vamuri kunonokera muchigadzira nyama. Hakuna, ndinoudza mapastors mazhinji kuti kana uri pastor, discipline inotangira kumba. Mai mufundisi nevana vamufundisi havanonoki kuchechi. That one is a no. Vanononoka sei ivo vachigara nemuRevhi? Pavari kuroorwa havasi kuziva here kuti vari kugara nemuRevhi? Imi pamakasimudzwa mukanzi board member, mai vanga vasipo here. Saka vanokunonotsai sei? Kushaya order kwenyu mutu. Kana vachida 2 hours zekumuka mukaikana 6, mungosvika uchisvika zvona 8. The love of God demands a lot of discipline, demands a lot of sacrifice, demands a lot of commitment, and it demands a lot of subjection. You need to be submissive to the principles of God if you need to love the Lord effectively. You cannot love the Lord at the same time in a pride. Kana kunyepera vanhu kuti vaparidza Mwari akuitira zvinhu woti ndini ndazviita, Mwari ngavapiwe mbiri yavo. Zvatinoita takagoneswa naMwari, zvatinazvo takapiwa naMwari, zvatakabata igrace, takachengeta nyasha mumaoko edu dzatakapiwa naMwari. Izvozvo zvinokubatsira kuda Mwari kana vakuziva kuti whatever I have is the grace of God that I'm holding on behalf of the owner. Ndiri kubatsira vamwe vanhu nekuti unonzwa achiti hanzi tanonotswa kuchechi, tapererwa kuchechi. Makamboona here munhu wekuti anokudzwa kuti ndaita flu handina kuuya kuchechi, asi Monday anoenda basa? Hamusana mamboona timu rakadaro? Fundisi ndiri kutorwara Monday na 7 ukamuti mamuka sei ndamunzira kuenda kubasa. Kuchechi airwara, kubasa arwari. Kana kuti paarobva kuuya kuchechi anosara achiita washeni. Dai hembe dzacho dziri kugezwa dziri svinu dzaroferwa kuchechi. Dzimwe dzacho dzinenge dziri kugezwa kapakaipa. The love of God inotimanikidza kuremekedza nguva yaMwari. Imbotarisa munhu ari padhuze newe kuti kana maakuda Mwari itai serious. Vangani venyu vakambodanana nemunhu ma1st days, ukanzi ngatisanganei na 9:30, iwe 9:45 unenge watogara ipapo watomumirira. Iye ati 9:30, iwe 9:45 unenge wawepo. Ndo zvinokuva
even akasvika na10 sorry ndozoti wanga uri busy jairira nai muone after ye unonokona ndokusiya izvozvo ndozvandisingadi zvevanhu vanondinonodza ndiri kuti pakuda kwedu Mwari rudo rwaMwari ngarirege kupera ngatidei Mwari zvekurevesa. Our first love for Christ must remain constant and consistent in the love of the Lord. Musavade nhasi ndati love the Lord wobva vakanganwa. It's very healthy to remind God that you love him in every evening prayer you do and in every morning devotion you do. Usati wabuda mba kwenda kubasa vaudze Mwari ndinokulaya. Wana pazvi aunotaura pamberi paMwari erudo kunashe. Tirege kuda Mwari chimukutira, tirege kuda Mwari in silence. Ndoda kuti tiite this activity yandoda kuti tiite pamwe chete. We want to sing one praise song ne1 ne2 ma worship songs tichimboratidza rudo rwedu kunashe. We want to sing in love of Christ. Maimbiro ako acharatidza kuti Mwari unovada kusvika papi. Kune vamwe vanhu kuti paanoimbira Mwari hatozivi kuti ari kutaura naMwari. We want to sing in love for Christ. Patinopedza kuimba ma worship toda kuzosvika panguva yekunamata. Asi izvo zvida kuti umboimba pamberi paMwari uchiratidza rudo rwako kunashe. Handizivi kuti praise team muchatipawo here rumbo runoita kuti tifarire Mwari zvekurevesa. Toda kuimba one praise song, tozoimba 2 ma worship tichiratidza kuti Mwari tinovada. Usatarise munhu ari padhuze newe. You are doing this for the love of Christ. Vakomana tiri kuda Mwari, saundi yenyu ngaiite order. Takatokumirirai. Matins vana baba nana amai imboimbira Mwari zvekumuratidza. Muchaona wave yakawanda yamweya mutsvene denga richi acknowledge the love that we are releasing from earth ichienda kumberi. Ndikutsvaga